ndeti yawaita basi. Andambozvifungira kuti ungawina. Aiwa ndozviziva. Saka unozodi. Saka imba yapapi? Imba yanedenga. Oh. Wakapedza. Tirimo upstairs. What would you do? Apa amai vangatondituma muriwo wakati chienda unotenga muriwo. Ini nyati kuna ndinokuda mani zvo ndikakufunga so ndinozokupa ameno kuona hana wazama achifida mudenga utatamuka. maswera siyani stambile iwane mwedzi nini handiti mwedzi wekuita seko mwedzi wekuita sei usikuona zvauri kuita nemwana wangu zvei uri kuitei nemwana wangu ndakagara naye uri kugara chii ndakagara zvedu iwe inini handidi zvekutaura newe muchembere iwe wazvinzwa chiwani une eji nemwana uyu achembera inini ndati une eji nemwana uyu here iwe ndati achembera iwe nini ndiya iwewo handiti uri kuita mwedzi neniwe unazandakurova ndakuraachala unyarerewe ayo vangatondibvunza kuti muriko here kumba muriko here kunivai chiva kutsvuka cheto kunodai pamatsvuku akadai iwe unadi maikwanai mwana musandiudze kukwana mazvinzwa handsome black beauty musataure zina basa kana yakwandirova I don't care I love this boy uri kuzviona here chale I love him man takavakirwa asi mukakurumidza uchivakirwa imba yakuita sei amakaimba handidi zvakadaro inini amai kwene mazishuga mamiwa anadi its bad man kurumidzei ndakudira mvura ndokudira kurumidza kurumidzai bva munyare ona kutabarika zvisina basa nonsense ndikangwakuona cheto ine mwana wangu ndakuendera kumapurisa uyu haisi handsome he is very beautiful ndichakuendera cheto eta unodzoka wadhamba iko ndakamuvakira paine 4 bedrooms haunyari